Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwese kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndauyawo panapa ndiine secret yangu iyo yandiinayo. Secret yangu mukoma yakamira sekudai so: ndoda kukuudzaiwo izvo zvakaitika mukoma, kuzosvika ndichizonoromba zvakare nekuzochekeresa kwandakaita vehukama, asi ndakatanga nekuchekeresa umwe ainge ari girlfriend uyo ainge aine pamuviri, ndiye wandakatanga kuchekeresa iyeye. Ndabvapo ndopandakabva ndachizochekeresa vehukama. Kubva pakuchekeresa vehukama ndipo pandakabva ndachizochekeresa vatorwa, kuitira kuti zvinhu zvangu zvinge zvichizoramba zvichifamba zvakanaka. Saka izvi ndo zvakaitika mukomanashi. Mainge muri mugore ra2013, igore iro randinoti kana ndikafunga nezvaro ndinotanga kuzvidemba, nekuti dai ndisina kumbogara ndakatora license, pamwe dai ndakatora class 4 ndingadai ndisina kuzomboromba. Ipapo pandakawana kamari ndakaenda kumusha ndokubva ndachizotora class 2. Ndatora class 2 iya ndakauya kuno kuSouth Africa, ndainge ndichiri nebepa riya temporary license, then ndokubva ndachizongotangawo kungofamba. Ndakabva ndachizopinda mune rimwe group rainge riri group revanhu vainge vachitsvaka mabasa ane matruck driver, avo ainge achikurudzirawo vamwe avo vainge vachida kupinda muindustry kuti vanozvifambisa sei. Saka paiva neumwe murume uyo ainge achiita zvekugadzira malicense efake. Ndokupinda kwandakaita muindustry. Vanhu vazhinji vainge varimo mugrupu imomo vaitodhiraivha matruck but vachitoshandisa zvitupa zvekumusha zvezengi, because maSouth African ainge asati azviziva kuti chitupa chezengi chekumusha sandiro license. Saka vazhinji vakadhiraivha matruck makore acho iwawo kuma 2010, 11, 12, 13 vainge vachitoshandisa zvitupa. Waingononga chitupa obva waitoenda nacho kune vanhu vaya vanogadzira, wotongoisa fesi yako pachitupa ichocho. Saka vainge vava nezvitambi zvavainge vachigadzira mugrupu imomo, zvima AA, madefensive nezvakasiyana siyana. Zvose izvozvo vainge vachizvigadzira. Saka murume iyeye aipota achimaketa kune avo vanenge vachida kupindawo muindustry. Sezvo ndainge ndingori nebepa chete, vakabva vati vaingotora information yangu, chavaichinja makore experience, so that ndinge ndichizowana up to 7 years experience. Saka ndakabva ndachizotaura naye ndikamupa madetails, ndikamutumidzira mapicture, vakaprinta chitambi changu, then ndokubva vachizochibatisa patrack rumwe ainge arimo mugrupu. Ndiye akabva achizouya nechitambi changu iyeye. Saka akazoti kana kuri kunzi ndinenge ndichida kuti ndige ndichizotrainawo segudo ndichifamba naye painge pasitomborina kana problem, ndiye munhu wandakatanga kufamba naye iyeye. Ipapo ndainge ndichishanda basa reugarden boy. I was still a gardener panguva yacho iyoyo. Then ndikabva ndachizotaura nemudzimai wangu. Mudzimai akatomboramba akati, mafunga kusiya basa musati mawana rimwe basa, komadii mambomira, at least kana mukambomira zvishoma then mubva machizotsvaka henyu basa. Saka ndakatoti pfungwa dzake dzaainge ainadzo dzainge dziri pfungwa dzemunhu murombo asina kure kwaanoda kuti ange achizosvika neupenyu. Ndakaona sekunge ainge achitoda kutondidzosa kumashure. Ndakabva
ndachizoenderera mberi nekutsvaka basa. Ndakawana basa pane umwe muIndia. Saka maIndia ivo kazhinji havanei nazvo nekuti unenge uchigona here, as long as wakwanisa kungobva payadhi netraki richingofamba. Nenge achiti zvizhinji uchazozvionera wega muroad. Saka ndakakwanisa kutora hangu track. Mushure mekunge ndatora track ndokubva ndachizoenda kubasa. Ndakasvika ndikanodhilivha zvakanaka. Chainge chichingondishupa yainge ichingori reverse chete, ndiyo yega yainge ichindishupa panguva yacho iyoyo. Asi nekufamba kwenguva ndakaona kuti ndainge ndava kutogona kutofamba ndiri ndoga. Zvadaro mukomanashi ndakati ndashanda gore rekutanga, gore renumber 2 ndipo apo patakazotanga kuronga nemudzimai wangu kuti tainge tichida kutangawo business randainge ndichida kupinda mutransport industry. Saka takabva tachizotenga kombi nemudzimai wangu. Handina kunge ndakaziva kuti transport industry iri very tricky, nekuti paya pazvinenge zvichinzi motikari yako inenge iri paroad, hakusi kunzi unenge uchiita mari. Motikari inokwanisa kutongofamba ichitongofambira mahara, but inenge ichikutorera iwewe mari manje. Saka ipapo mukomanashi ndakabva ndachizotenga kombi nemudzimai. Tatenga kombi ndokubva tachizoisa kombi yedu paroad. Ndakabva ndachizoipa weukama, munhu weukama anova akazosvikawo pakutengawo yake kombi achikama isusu. Motikari yangu yakati ichinofa ndopandakarealize kuti I was just living hand to mouth, because taingoti kamari kashoma kanenge kapinda, sezvo kanenge kari kashomasa tichida kudzosera paya patainge takatapudza. Saka zvose izvozvo mukoma zvainge zvichiitika zvaikonzeresa kuti tisakwanisa kuti tinge tichiunganidza mari. Saka takazogumisidzira tisisina kana senti rekugadzirisa kombi, but ndichishanda apa tainge takarasikirwa nemari yakawanda kutenga kwatainge takaitawo kombi. Tainge takatenga ichiri nyowani kuitira kuti ikwanisewo kufamba, ikwanise kuzotenga dzimwe kombi. Saka ndo zvakakonzeresa izvozvo kuti kombi inge ichizosvika pakufa, because tainge tichiti sezvo kombi iyi taitenga iri nyowani inokwanisa kumbochovha, isuwo kusaiti tichishanda kudaro then zvobva zvachizobatsirana. Saka hazvina kuzofamba zvakanaka mukomanashe. Ndokubva ndachizoona kuti tainge takatodyirwa mari nemunhu weukama, ende haana kukwanisa kumbotikumbirawo ruregerero. Akatongotenga kombi yake ndokubva achizotopinda muindustry. Paakapinda muindustry mukoma, ndainge ndava kutoita sekunge ndainge ndava mumuvengi wake, nekuti iye ainge ava kutongotaura zvaainge achinzwa kuda. Saka ndakabva ndachizoedza zvekare kupinda muindustry, but the more yandairamba ndichingoshandisa mari ndichingogadzirisa kombi, plus ndakaita mistake yekuti ndakabva ndachizotenga zvekare imwe kombi iyoyo yandakatenga mukomanashi yainge iri kombi yainge itori nemaproblems. Handina kukwanisa kuona kuti kombi yainge iine maproblems. Apo patakaenda tikanoitesta namakanika, yaiva iine mamwe mahidden mechanical faults. Takazosangana nemaproblems awa after a month, mushure mekunge kombi yapinda paroad. Kombi yakati yapinda paroad mukoma, ndokubva yachizofa, zvinhu zvikapa zvachizotodhakwa wese. Saka zvadhakwa kudaro mukoma, ndopandakabva ndachizoenda kun'anga. Ndichienda kun'anga ndainge ndichida kungonzwisisa kuti asi chii chainge chakakonzeresa kuti motikari dzandainge ndakatenga dzose dzinge dzichisvika pakuparara kufa dzisina kundiunzirawo kana anything, because shungu dzangu dzainge dziri pakuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichikwanisa kuzotengawo kana stand kuvaka at least. Ndopandainge ndava kungovavarira ipapo, asi motikari dzandainge ndakatenga dzebasa dzose mukoma dzakabva dzachizotongondinyudza. Zvinhu zvaoma kudaro mukoma, ndopandakaona kuti hama dzose dzakasvika pakundifuratira. Vaya vekuti vainge vakamboraramira pandiri, hakuna kana umwe chete zvake ainge ava kuda kuswedera pedo neni. Ndainge ndava kuita sekunge
chinhu chisina basa. Ndo pandakazodzidza kuti panguva iyo yekuti zvinhu zvinenge zvichikufambira unenge uchiunganirwa nenyika yose, asi nguva yekuti kana zvinhu zvikabva zvachizoita sekunge zvinenge zvaoma, vose vaya vanenge vakauya muupenyu nekuda kwekuti vanenge vachida kudya kubva pauri, vakaona kuti vanenge vava kusakwanisa kudya pauri, vose vanobva vachizosuduruka, ende unozogumisidzira wava kutoita sekunge unenge wava muvengi wavo. Ndo zvakaitika pandiri. Ndaiva nevanhu vakawanda avo vandaiwirirana navo, whether dzainge dziri hama kana kuti shamwari dzimwe dzandaitobatsira, asi the moment yekuti zvinhu zvangu zvakangotanga kungooma, ndo pandakadzidza ndikabva ndachizoona kuti vanhu vose avo vandainge ndakambobatsira vose vainge vari muupenyu hwangu nekuda kwekuti ndainge ndichingovabatsira chete. Saka ndakangotanga kungorarama life nemudzimai wangu yainge iri life yainge ichitongorwadza zvayo. Saka mukoma pandakaenda kun'anga ndainge ndichida kungobvunzira kuti ndizive kuti asi chii chainge chakambokonzeresa kuti ndinge ndichisvika pakutagirwa neupenyu zvelevel rakadaro. Mukoma nashi ndakabva ndachizoti ndaenda kun'anga, ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti painge paine umwe uyo ainge akandiganyira, ainge asiri weukama, ainge ari munhu wepedo, yainge iri shamwari, ndiye ainge akandisimudzira mhepo nekuti ainge akarwadziwa kuti ndainge ndakatenga kombi itsva apa ndainge ndichangobva mukutanga kuita basa rekudhiraivha. Ainge ari munhu uyo wandainge ndakasangana naye muindustry, tikatanga kuwirirana because patainge tichifamba taiwanzokudhiraivha in the same route. Saka taitoti dzimwe nguva kana kuine kwaanenge achilodha totosangana totofamba tose, kana kuri kunzi tinenge tichibva muLimpopo tichienda kana kuCape Town, saka taizongofamba tiri vaviri, kana kuri kunzi rutu yedu tinenge tichifamba rutu imwe chete. Saka ndo pandakaudzwa kuti ndiye munhu ainge achikonzeresa kuti zvinhu zvangu zvinge zvichizosvika pakudhakwa, because iye sezvo ainge agara ari muindustry kwemakore nemakore akawanda, but now ainge orwadziwa kuti vamwe tainge takapinda muindustry tikatokwanisa kutotenga makombi, zvinhu zvavainge vachitokoniwawo ivo. Saka ndakabva ndachizovabvunza sekuru kuti ndaikwanisa kuzvigadzirisa sei. Ndo pavakabva vachizondiudza kuti kuzvigadzirisa kwazvo kwainge kuchiti netsei, zvainge zvichitoda kutoti ndinge ndichitogeza ndichibvisa munyama uyo wainge wava pandiri. Saka vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizotora umwe mushonga uyo wavakandipa. Vakanditi mushonga uyu ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda nawo musango. Kana ndaenda nawo musango mushonga iwoyo, then ndaifanira kuti ndinge ndichizochera gomba ndobva ndageza. Kana ndapedza kugeza ndaifanira kuti ndinge ndichizodira mvura mugomba imomo ndobva ndafushira. Pandinofushira ndinofanira kuti ndinge ndichizviita zvinhu izvozvo ndichipopota. Saka ndo zvandakazoita mukoma, ndakafushira ndichipopota, uye zvekare ndainge ndiine bepa iro randainge ndakanyora zita rake, sezvo ainge ari iye ainge akandiganyira akakonzeresa kuti zvinhu zvangu zvinge zvichizosvika pakudhakwa. Saka ndakabva ndachizomufushira. Handina kuziva kuti kufushira kwandainge ndaita ndainge ndatomufushira iye. Ipapo ainge ofamba netenga, akaita accident achienda kuDurban, akazofira muchipatara. Ndina kunge ndakazivawo panguva yacho kuti ndini ndainge ndakonzeresa kufa kwake. Mushure mekunge ndageza, jambwa rainge riri pandiri, zvinhu zvangu zvakatanga kuvhurika mukoma. Ndokubva ndachizoti ndabata mari. Ndinomwe muIndia umwe akangouya kwandiri, wainge uri mwedzi weiya yavanoti Ramadan. Saka ndakaenda kumba kwemurungu wangu kune zvandainge ndichida. Ndokubva ndatotanga kutotaura neumwe muIndia uyo wandakangosangana naye, yainge iri hama yemuIndia wandainge ndichishandira. Saka akatiwo achisvikawo
pamba pemuindia wandaishandira neniwo ndichitosvikawo kwava kutotanga kutotaura akandiudza kuti ainge aine track rake iro raainge ainaro ndokubva ndatora mafoni numbers ake because takatanga tichataura nawo yekuti iye ainge achida mushandi aizoshandisa track rake, saka takazogumisidzira toramba tongotaura ndokubva anditi kana uchida ndinokwanisa kukutengesera track. Ndikati it is okay, hapana problem. Ndokubva ndatanga kubhadhara track riya. Mudzimai akatomboti kwandiri, mafunga futi kudzokorora mafunga kuda kupinda muindustry yakati stressa kudai. Asi ipapo mukoma ndainge ndava kuziva zvandainge ndakaita. Mudzimai wangu ainge asingatozvizivi kuti kune kwandainge ndakainda, saka mukoma ndakabva ndachizoti ndatanga kufamba netraki iroro mushure mekunge ndaripuwa. ndo pandakatanga kushanda ndichitoonawo kuti zvinhu zvainge zvoendeka. Takatanga kuita mari, asi usiku ndainge ndisingarari manje, ndairota ndiri mune imwe nzvimbo. Ndiri munzvimbo imomo mukomanashi ndaiona ndichitsikirirwa nevanhu vakafa. Ndakazodzokera kuna sekuru vaya, ndadzokera kwavari ndakabva ndachizoti kuna sekuru, nhai sekuru, kosei ndiri kupota ndichirota ndichitsikirirwa sezviri kuitika? Ndiri kurota ndichitsikirirwa nevanhu vandinenge ndichitoona kutoti vanhu ava vanenge vakafa. Saka sekuru vakabva vachizondiudza kuti yainge iri nhau yekuti mishonga yandainge ndakabata yainge yoda ropa. ndo pavakazondibudira pachena kuti kwainge kutori urombwa. Kungogeza kwandainge ndakatoita nemishonga yavo, ndainge ndakatoita chitsidzo nemweya werufu. Ndikati chitsidzo sei? Nekuti hamuna kumbogara makandiudza kuti zvinhu zvandiri kuita izvi ndiri kutoita chitsidzo nemweya werufu. Vakanditi aiwa wakatoita chitsidzo nemweya werufu, saka wava kutofanira kuti unge uchitoita sacrifice. Ndakashamisika nazvo mukomanashi kuti this was what I had done. Ndainge ndatova munhu akaromba. Saka ndakabva ndachizochekeresa weukama. Ndachekeresa weukama mukoma, ndakazoendako ndiine vamwe vakomana avo vandainge ndahaya, but vanhu vanotoshandidzana neng'anga yacho. Tikaenda kumusha kwedu takanofukunura guva rehama yangu yandainge ndachekeresa. Tafukunura, patakasvika painge paine kofini, takabva tachizoshandura mutumbi wehama yangu ndokubva tachizomuradzika akatarisa pasi pavanhu vose mukomanashi vandakauraya, kunze kwefriend yangu wekutanga uyo wandakauraya nekusaziva. Vose mukoma, kunyange maskeleton avo izvezvi, kana kuri kunzi makova avo akazofukunurwa zvekare, vanotoonekwa kutoti mitumbi yavo inenge yakaradzikwa yakatarisa pasi kuitira kuti vasazondipfukira. Saka mushure mekunge ndachekeresa weukama, ndaenda ndikanofukunura kuguva kwake, ndikabva ndachizomuradzika akatarisa pasi. Kubva ipapo mukoma zvinhu zvakafamba zvakanaka. Ndikasvikawo pakutengera mudzimai wangu motikari inodhura. Ndakamutengera Maserati iyo yandakamutengera. Tainge tatova neimba muno muSouth Africa. Takaita matrack edu maviri, ende edu matrack aiti kana ofamba aifamba zvechokwadi asina maproblems kana pabhodha. Kunyangwe zvezvekunzi munopa maagenzi mari dzicorruption, zvinhu zvedu mukoma zvaitongofamba negwara rakanaka. Taingobhadhara mari dzinozivikanwa nenyika, noti zvezvekunzi unoswera uchibhadhara vana VID dzimwe mari dzeshoko muhomwe kuti mapapers ako ange achizofambiswa nekukasika. No, isusu zvinhu zvedu taitongoita zvinhu zviri pamutemo, ende by the time yekuti track rinenge rasvika kubhodha, mapepa ose anenge atogadzirwa nechekare. Saka mukoma ndakabva ndachizoti ndaita mari kuda kweabout 2 years. ndo pandakaudzwa kuti pane bhodhoro iro rainge richazounzwa mumba mangu. Ndikati nani. Sekuru vakabva vandiudza kuti nezvinhu zvangu zvainge zvichendichengetedzera midziyo yangu yose yandainge ndava nayo. Saka zvechokwadi zvakazouya nebhodhoro. Bhodhoro iri ndikangoti rakakura about 2.5 liters. Rinofanira kugara riine ropa nguva dzose. Kana ropa rikangopera mubhodhoro imomo, then matracks angu anobva atoita maproblems like izvezvizvi ndava kushandisa mafao. ndo andakabva mukutenga, ende
ndakamatenga brand new kwose kumashure uku ndainge ndichishandisa maused trucks, but iko zvinozvi ndakapinza mabrand new pafleet rangu. But even though ari mabrand new kudaro, kana kukangonzi zvinenge zvanzi ropa rinenge rapera mubhodhoro, then matrucks angu ose kwaanenge ari ose anotongofa mukoma. Kunyange mukadaidza matechnician because ane magetsi akawandisa, saka zvinotoda matechnician kuti vange vachizoita diagnosis kuti vange vachiona kuti problem inenge iri pai. Matechnician iwawo hapana kana chavanombofa vakaona because matrucks awa anenge akabatwa nezvinhu zvangu. Saka ndinozongoti kana ndikaita sacrifice, then mushure mekunge ndaita sacrifice kudaro, ndipo apo matrucks angu paanozotongomuka, driver anokwanisa kungoti achingomutsa truck zvimukuda totongoona kutongoti battery ndo rinenge rava flat, kuzongouya battery rikatoita bo, then truck rinenge ramboita mazuva rakangopaka richiramba kuita on, rinotongonzi kick and go, rotongoenda kubasa. Mushure mekunge ndakachekeresa soon after lockdown, apo ndakaona kuti mubhodhoro mainge musisina ropa, saka ndakabva ndachizoti imwe motikari yangu yakati ichifamba muHarare yaifanira kuti inge ichiinda ndichati kumasvingo kuitira kuti ndisazozivikanwa. Motikari iyi mukoma yaifamba neumwe driver, ndaitoziva kutoti yava nguva yekuti ndige ndichichekeresa sezvo bhodhoro rainge risisina ropa. Ndakaudza driver kuti sezvo ndainge ndisina mari, ndainge ndichida kuti ange achipika up mapassengers kuitira kuti ange achiwedzeredza maliters. Ndaitozviziva kuti driver nevanhu vaainge achazotakura vose vainge vachazofira paaccident iyoyo yainge ichazoitika. Saka akazokolekta mapassengers akandiudza kuti mundara ndakwanisa kuwana at least vanhu 5 vandapika up, ndikati iri bo, then ndokubva achizoenderera mberi nerwendo rwake uko kwandainge ndamutuma. Akati ava muroad ndo pandakangoita kuti ange achikotsira. Ipapo mukoma pandainge ndichida kuti ange achiita accident ndaitomuona, ndokubva ndachizofuridzira kwaari, ndakafuridzira mhepo yekuti ange achibatwa nehope. Akangotsumwaira kwemaseconds ndokubva atoita head on, vakapararira vose paspot. Vakati vafa kudaro mukoma, ndikatoona bhodhoro rava kutozara neropa, zvinoreva kuti vanhu vose avo vakafira muaccident kusvika vose ropa ravo razopinda mubhodhoro ndinenge ndiri safe. Saka pakafa vanhu 5. Vanhu ava vari 5 kudaro mukomanashi ndakatanga kuvateverera vose nemazita avo, nekuti ndakazobatsira hama dzevanhu avo vakafira muaccident, ndini ndakavabatsira kuviga hama dzavo. Saka ndichiita zvose izvi ndainge ndichiitira kuti ndinge ndichizokwanisa kuwana information yekuti vanhu ava vakavigirwa kupi. Ndaiva ndiine vakomana avo vandakapiwa nasekuru vekundirombesa, ndo vandainge ndiinavo. Saka takati tatora information, then after a week and a half ndo patakadzifambira nyaya dzacho. Takafamba mukomanashi tikabva tachizofukunura makuva avo. Hatina kuzviita nezuva rimwe chete sezvo vanhu ava vainge vachigara munzvimbo dzakasiyana siyana. Saka takabva tachizoti muzuva rekutanga tikanofukunura kuguva reumwe, then after 3 days tikaenda kweumwe. Saka vose vari 5 including driver wangu ndiye watakazopedzisira naye. Takafukunura makuva avo, then ndokubva tachizovaradzika vakatarisa pasi. Saka kunyange zvikanzi kwauya chinengei, vanhu vandakachekeresa dzisiri hama dzangu ava vatorwa ava, ndakazviitira, ndakanzi ndinge ndichizviitira kuti mudzinza rekwedu kusambofa kwakazomuka mweya wengozi, nekuti kana akamuka kunyange akamutswa nehama dzake anomuka akananga wrong direction, sezvo anenge akatarisa muvhu. Iye anenge achifungidzira kuti ari kutotsvaka munhu akamuchekeresa, but anoramba achingodzika chete, achidzika achienda pasi penyika, nekuti pasi penyika pane imwe nyika yandakaudzwa nasekuru kuti iripo. Saka anozoti kana asvika kunyika ikoko nekuneta anozongoramba ongodzungaira ari munyika imomo, and kuti adzoke mudenga haakwanisi because akatarisa muvhu. Anozongomirira kusvika hwamanda
paichazorira. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu, where strange things indeed they do happen in this world. Hanzi kutsipika munhu kusvika hwamanda musi wainorira, hafe akamuka semweya wengozi. Pakaipa zvakangooma hazvo vedu we. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Kana kuri kunzwo you are involved in the transport industry, I encourage you to come to my inbox and then you share with me your own side of the story. Zvekare kune vaya vanenge vachida kupawo miono yavo, kana kuri kunzi unenge uine app yeZoom, paya pandinenge ndichiverenga ma-confessions semaverengero awa andaita ipapapa, then we can have you on the Zoom muchinzwawo confession yacho, then mobatsirawo muchipawo miono yenyu live on Zoom. Ndinokwanisa kuzowandisa chiso chenyu, kana kuti kusaidi kwenyu munokwanisa kutodzima kamera renyu so that musazoonekwa chiso chenyu, so that tinge tichizova nevanhu vanenge vachipawo miono yavo pama-confessions atinenge tichiposta. Kana kuri kunzi munenge muri interested, you can come to my WhatsApp and then you just say kuti I am interested. Pandinenge ndazoita free, then we can do such an episode and we can see if we will be able to do that episode. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Nezuro ndakaverenga ma-confessions, pane vamwe vaiti brother Nash ngavadzoke, vamwe ngavasadzoka. So I'm going to count and see kuti vakati ngavadzoke vangani, vakati ngavasadzoka vangani, then we see kuti which one was the popular vote. Maybe tinongotiwo per day poita one episode yatinenge tina brother Nash ndichipawo miono yanguwo pama-confessions awo. Andinenge ndichiverenga because vamwe vedare vaichema vachiti brother Nash, you don't give your opinion, munofana kupota muchipawo miono yenyu when you read this confession. So I thought kuti that is another idea that we can use. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.